2, 3, 4, 5. Chimubvunza kuti ane vana vangani? Diz que tem quantos filhos, mama? 5. Andi ndine 5 iwawo. Makadi mama? Tiri nane makadini waprofect. Aiwa indiri raitini. Tiri nane. Kumabva kupi? Mozambique. Mozambique? Yene. Sina sansuda kutaura nani kuMozambique. Koi mabva kupi? Mozambique. Mozambique futi? Koi mabva kupi? Mozambique. No, akusi kuti handisi kukufarira. Ndiri kufunga kuti vanhu vanozoti ndaita favor. Tibatsirei prophet. Ndozvatafambira izvozvo. Taura chinhu 1 chaunoda. Tinoda kuti Mwari andiitire nyasha kuti zvese zvakasungwa muupenyu hwangu zvive zvinovhurika, uye futi ndiwanewo murume wekugara naye anondidawo, uye futi ndinodawo chata prophet. White wedding diko munochata imi. Amen. Makadiko. Ndiri pamakadiwo prophet. Muri wegore ripi? Ini ndiri kwa 53. 53? Prophet. Prophet. Where pa my Brighton? My Brighton. Prophet. Zvinhu hazvina kukumirirai zvakanaka. Chokwadi prophet. Ndatanga kuoneswa ini murume akambokusiyai. Prophet. But ndaverenga nhamba yevana, somebody say 1, 2, 3, 4. Ndatoneta kuda kutosvika ku8 chaikoko. Chokwadi 8 prophet. Mune vana 8. Chokwadi prophet. Now ndiri kuoneswa inini pavana venyu 8 ivavo makaedza kuvachengeta. Asi baba vakambosuduruka pamba. Chokwadi prophet. Ndokubva vaenda. Voenda prophet. But imimi ndokubva masara muchirera vanavo. Chokwadi prophet. But ndiri kuoneswa baba vakazodzoka. Asi ndaona vadzoka vakatarisa mudenga. Vakadzoka wapa prophet. Ndokubva ndaoneswa ini vavigirwa pamusha penyama. Chokwadi prophet. But nyaya iri pamwoyo penyu Chokwadi prophet. yakusimudzai kubva kuMozambique Amen prophet. ndeyekuti pana tete Amen prophet. vanoda kukubvisai pamba ipapo. Prophet ikadi Vari kuti ibvai ipapo prophet. muchienda kumba kwenyu. Prophet. But imi muri kutarisa zera renyu. Moti saka kwandichaenda ndekupi? Amen. Nekuti muri kuverenga vazukuru vamina Amen prophet. vakawanda Prophet. sekusvika ku26. 26 prophet. 26 wazukuru now prophet. By Jesus. By Jesus. Zvino ndatumwa naJehovha nechemvari chemunamato. Amen prophet. Makashingirira nevana venyu. Amen prophet. Saka ipapo ndo pamanzi mugare. Hakuna anokubvisai ipapo. Zvarambwa izvi. Amen prophet. Chechipiri chandatumwa naJehovha Amen prophet. kuti vana venyu imi Hallelujah. vawane mabasa. Amen prophet. Pavana venyu vari 8 Amen vari prophet. kuenda kubasa vangani? Itubatsi. 2 chete. Tutete. Kuna mumwe nesi wandiri kuona. Madhadha. Pana ari kuita zveunesi. Amen prophet. Ndiye ari kuenda kubasa. Amen prophet. Kwazoita mumwe ari kushanda kumabhasi. Amen prophet. Asi pane kadiki kandiri kuona kamusikana Amen prophet. kari kuita zveunesi. Can I do some serious stuff? Prophet. Makanyanya prophet. Now listen to me mama. Amen prophet. Hamuna kufambira mahara kuya kuno kuZimbabwe. Hallelujah. Ndatumwa naJehovha kuzoadresa nyaya dzenyu. Zvanzi naJehovha dziperere pano nesara church. Amen prophet. Kana paina anoda kukubvisa pamba zvanzi naJehovha haubve ipapo. Unomutaurira kuti ndinoita fira pano. Zvarambwa izvi. Amen prophet. Amen prophet. You are free mama. You are free mama. Vanangu ngwasenze prophet. Vashande vese. Vashande prophet. Tabvisa urombe. Amen prophet. Amen. Ende munogara pasi. Nekumbo. Father, in the name of Jesus. Muchembere ngachengetwe. Amen. Ende munogara pasi. Wataona kurorwa. Tine murume andakasiyana naye. Oh,
kwakamboita zvekuchengeta huku ndiani munin'ina wangu ari kupi ari kumozambique. toda kuti Mwari akuitire zvakanaka mese nemunin'ina wako Amen. nokuti zvinokunetsai zvimwe chete. Amen. You are free Amen. in the name of Jesus. Amen. Amen. Enda unogarako pasi. Makati Ndiri inofala bank question. Avanyatsonzwa shona Father. okay mumwe ngaangovadudzirira aiwa vabva mukurohwa kane profesi ka iwe unopadzoka here makashinga gogo madzoka. Alright, timirai tishandise enda agogo chigara izvenyu enda unovadedzerera. Vabvunze kuti hanzi makadi Disi boa tarde. kana ava kudayira ndoda kunzwa uyu kamukomana iwe urambe uri uku kauku. Saka ndikati uya akataura yodai ukataura yodai izvozvo changamu mufana. Vabvunze kuti chii chavanoda kuti Mwari avaitire. O pastor disse que a senhora precisa do que para a salvação de Deus. Eu quero ter minha sorte que eu sempre tive há muito tempo, ter liberdade. E akunzene munyama kubvira kare asinasa kuda Mwari amutungamirire magwanzi ari street. Chokwadi. Chivabvunza kuti kuti nditi Francisca hazvisirizvo kunzi Francisca mubvunze kuti anonzi Francisca amene koko. A senhora Francisca quem? Francisca. Makambobvunzwa Francisca não, sou Chica. Chica. Hanzi Chica. Okay. Chica. munonzi animi Minha tia, irmã da minha mãe mais nova. Hanzi E mwana oiti Father, Anzi what- Hanzi Ndiro iro na Francisca rari kutaura Chica. kuti chi Ati no Ela é Chica, chamam de Chica. Francisca kuno kundishika. zvinoreva kuti chi Chica ndiye Francisca. Ndo Francisca. ndo zvimwe chete Ndo zvimwe chete. zvimwe chete Zvimwe chete. saka anonzi Francisca ndiani. Ndo zvitaura zani. É irmã da minha mãe mais nova. Sim, na barriga da minha mãe tiveram 2 filhos. Father, uyananga ari kunzwisisa zviri Alright, hanzi chi Mamai wangu manga mune wana 2. Do meu avô teve 2 filhos, então meu bisa teve 2 filhos. Essa Francisca é prima da minha mãe, mas cresceram juntos, é irmã do mesmo sangue. Wari kuti handi Francisco wakabarwa pamwe chete namai wangu. Wakaberekwa wari 2 chete. Okay, avarwere maoko. Ano mune munoda nyaya iyi. Pana akamboya papa akati 5 zvinona singi akati chi 5. ndo 5. Yes. I'm a quick learner. Chimoyo kunani. Disse no Chimoio quem está lá. Sou eu e os meus filhos, estou a trabalhar lá em Chimoio. Handi ndini newana wangu tinoshanda ikoko kuChimoio. Alright. Asi kokubheira kunani. Disse na beira quem está lá. Minha família toda, minha mãe, meus irmãos. Handi hama dzangu dzizhinji ndo kwadziri kubvira kuna mama nehama dzose. Kureva kuti iye akabva kubheira achienda kuChimoio kubasa. Tadizer que você saiu na beira vir ver no Chimoio. Sim, saí da beira, fui para Chimoio, talvez de serviço, né? Encontrei vaga lá. Wari kuti ai ndakabva kubeira ndikauya kuChimoio nenhau yebasa. Now, tambotaura nyaya yaFrancisca ka. Ko ndikati Franziana, something like that. Franziana and his name is there. Diz que quem conhece quem é Fraciana. Ou Ferciana. Feliciana sou eu. Handi ndini. Now, ndiverengerewo kubva pa 1 kusvika pa 5 nemutauro wekwenyu.
2, 3, 4, 5. chimubvunza kuti ane vana vangani. Disse que tem quantos filhos, mamãe? 5. Anji ndine 5 iwawo. Asi ndiri kuoneswa pana vana baba vavo vari vaviri. Disse que tem 2 filhos que tem pai dele. Sim, são 2 mais novos, têm o mesmo pai. Anji ndizvozvo nemudiki aripo wane baba umwe chete vari 2. Vamwe ava ndokubva vaita baba vavo. Esses os 3 têm pai deles. Pai diferente. Anji wa 3 wakasiyana na baba ndizvozvo. Asi dambudziko rako nderekuti vana baba vevana vako vese havazi kuchengeta vana. Diz que o problema, todos os pais dos seus filhos não estão a tentar cuidar dos seus filhos. Ninguém quis ficar comigo. Anzi hapana ada kugarawo neni. Saka iko zvino ndatumwa naJehovha kuti vana vako vese vachengetwe nana baba vavo. Diz que agora Deus me mandou cada qual filho ser cuidado com o próprio pai. Obrigado, Senhor. Obrigado. Ndopandabatawo ipapo. Kuti hanzi maita zvenyu. Thank you. Muchibva pano muri kusvika nyaya dzenyu dzanaka nezita raJesu. Diz que quando sair aqui a chegar em casa, todos os problemas já estão todos livres. Em nome de Jesus. Eu vou estar livre, eu ter também o respeito do homem. Alguém vir na minha casa me apresentar como mulher. Todos os homens só abusam de mim. Zvatonaka. Hanzi ndichaona were achandichengeta semukadzi achiuya achigarawo neni achindirespektawo semukadzi because wese vanondondikwesera vachitamba neni. Izvozvo kuti kuna atori panapa akutofunga kuda kutokwana. Nyasha ngadziwanzwe nezita raJesu. In the name of Jesus, amen. Zvanaka. Diz que já está tudo bem, mas pode sentar. Ngavaenda vanogara pasi. Don't cry, mama. Give me your hand. Ndipe ruoko. Shuai pana. Diz que dá tua mão. Shuai yenyu mama. Dai zvaida ndingadai ndiri kutsvagirai kuno kuZimbabwe kune kuna vanhu vari right. Maita muroora wekunai.